Mutungamiri wenyika yeZimbabwe Masoda Mnangagwa voshamisa vanhu apo panoonekwa kunzi oenda kunoinspector aiwa magold vaults aiwa ariko kuRBZ panguva ine chitiko chashamisa vanhu. Tinoonekwa kunzi this is another time another second time anoonekwa mutungamiri wenyika achienda again achinoinspector goridhe nekuwanda kwaro riri kuonekwa rimo muRBZ, kunyange nyika iri kutambura macivil servants tonokonfranda ilo. Muchionekwa kunzi maUZ lecturers vari pastrike. Usandapinda mashoko amudanjirwa panapa, don't subscribe or like or turn on the bell icon. Musande meo avanangana bonyara vanoposta mutungamiri wenyika kudanjira achiti breaking President Mnangagwa has inspected the RBZ gold vaults. Justin Mutenda ndiye atora this picture. Panapa anobuda achinyora panapa comment section vachiti scam kumwe kwese hakuna chinhu. Vanopinda vachiti imari iyo. Vamwe vanopinda vachiti ari kutofunga kutora gold ravo. Mwe vanopinda vachiti at least there is something. Mwe vanopinda vachiti upfumi hwedu senyika. Mwe vanopinda vachiti moti nyika haina mari amanaka. Mwe vanopinda vachiti matanga. Mwe vachiti doing this for the second time now. Mashoko ari kubuda panapa ari kutogwa nemacritics nemacommentator's zvakasiyana siyana pamusoro pemutungamiri wenyika Masoda Mnangagwa achinoinspector gold. Panapa zvamuri kuona mapictures magold claims arimo akawanda. Tarisai malocus awo uyazokuratidza kuti pane mapileups egoridhe, but goridhe racho ameno kuti riri kuchengeterwei mareserves iwaya. And panapa we know kuti our own currency the ZiG inozikanwa kunzi it is backed by gold, but chiri kushamisa vanhu chekuti in this economy iri kuonekwa kunzi iri very struggling economy ine zvigananda, asi kuri kuonekwa kunzi vanhu vari kutambura, vanhu vari kuungudza, vanhu vari kuchema, asi nyika ichionekwa kunzi ine upfumi hwakawanda kudai. Ameno imbotidzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Chitiko chiri kushamisa vanhu. Pinai comment section medu mbotidzai mafungiro enyu. Musana subscribe or like, chiti on the bell icon.